Hallelujah. Thank you Jesus. Musoro weshoko muuzora nasi unoti Mukova wakavhurika. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince. Shoko redu ra nasi ndaritora kubva mu book ya Mapisarema chapter 24 verse 7. Simudzai misoro yenyu imi masuo, musimudzwe imi magoni ekare kare, kuti mambo wokubwinya apinde. Saka chokutanga apa unofanira kudevelopa level yako yekunzwa inzwi ra Mwari kana vachitaura newe muupenyu wako. Haleluya. Saka chinokuita kuti iwewe urambe uchingova goni rekare kare muupenyu wako usingasimudzwe na Mwari, it's not kuti haunamate, unonamata but goni rekuti Mwari vapinde muupenyu wako rakavharika. Vopinda sei nokuti vakanguri vanoka, asi iwe hauvanzwe pavanenge vachitaura newe. Haleluya. Saka unofanira kuziva kuti pane musiyano just kungonamata nekunamata muupenyu wako uchinzwa inzwi ra Mwari kana vachitaura newe. Haleluya. Ndo saka uchiti chero ukasvika papi vanhu vanongokutorera pasi, vanhu vanongokuona semunhu asina basa. Why? Nokuti uchiri goni rekare kare risingafarirwe kana nani nani zvake, nokuti munhu wese unoda zvitsva. Haleluya. Nokuti kunyange munhu aimbova munyika kana akauya kuna Kristu Jesu, haleluya, anova mutsva kwete kuramba ari wokare. Haleluya. Uri mukova wakavhurika hama mudikani. Haleluya. But ukangova mukova wakavhurika bedzi usingatenderi Mwari kuti vapinde mukati meupenyu wako, hauna kana ropafadzo rimwe chete raungagona kugamuchira. Haleluya. Kuti uve nemaropafadzo mukati meupenyu wako hama mudikani, ndo kunge uchinzwa inzwi ra Mwari apo Mwari kana vachitaura newe. Haleluya. Saka kana mukasachinja manamatiro enyu iwayo okusava nokutenda muna Kristu Jesu, haleluya, hamufe makaona maropafadzo mukati meupenyu hwenyu. Nokuti pega pega pamunonamata muchikumbira maropafadzo kuna Mwari, pane shoko rinomhanyira kuuya muhana dzenyu, but imimi munozviramba. Shoko iroro rinotouya mukati mehana dzenyu rokuti it is well, tinofanira kuva nokutenda pazvinhu zvose. Haleluya. But imimi munoramba shoko iroro. Haleluya. Mweya wokudhauta unozouya zvakare woti kubva rini ndichingonamata but zvinhu zvisingachinje mukati muupenyu hwangu. You know, kune vasikana vamwe so vokuti kana ukanyatsa kuvaona unonyatsa kuona kuti munhu uyu itsva rakadenga chaiyo. Wega kana wakamutarisa unotozviudza kuti uyu anochata chete, haatombokoni. Haleluya. But nerimwe ramazuva unogona kuzokatyamara wonzwa kuti rava hure rekumabhawa. Why? Nokuti iye waiva mukova bedzi wamaiona wakavhurika pakuona kwenyu. Haleluya. But munyika yomweya akanga akatoonekwa kare kuti uyu igoni rekare kare. Haleluya. So vaya vamaimura muchiona sevakashata nokuda kwokuti ivo vakagamuchira Jesu, ndo vamunogona kuzoona vachiroorwa nomuchato. Haleluya. Kudarika vaya vamaiona sevakanaka. Nhasi ndiri kukubvunza hama mudikani, ndiani ari kunoka mukati muupenyu wako? Vazhinji vedu manoko atinonzwa chete ndevanhu vezvikwereti kwete aMwari. Haleluya. Munhu agamuchira Kristu Jesu anokwanisa kunzwa inzwi ra Mwari kana Mwari vachitaura naye. Uye munhu wakagamuchira Jesu, mukova wakavhurika unova unotendera Mwari kupinda mukati, nokuti anenge achinzwa inzwi ra Mwari pega pega pavanotaura. Ropafadzwa hama mudikani. Haleluya.